Aiwa, muzora nhasi nyaya yanetsa, nyaya ye-the goat. Kuti kuri kunzi in music industry, who is the goat? Haiwa muri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano kupa ma-updates ezvo zviri kuitika nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Sanai first time yakuona ma-videos edu, ndokamukona ndokupa chibva subscribe, ubva like this video. Wapedza izvozvo, turn on the bell icon. Turambo uchiona ma-updates anokupa pano paZim News Live YTS. Nekuti kuita zvese izvi mahara. Saka muzora nhasi pane nyaya yanetsa pasocial media iri kunzi aiwa who was the goat, who is the goat. Ndiani anga ari the goat mugore ra2023 uye ndiani auramba ari ngori the goat mugore rino ra2024. Saka tifambira nyaya the goat zvongora ngoti greatest of all time, kuti ndiani ari the greatest of all time, ndiani chibaba pamusic industry. Tikuona kuti panapa papage reZanu PF Patriots pane munhu ari kuuya achiposta mvati Japresa the goat, great musician, kwete the other noise makers. Saka tikuona papost iyoyo tikaona vanhu vakabva vamhanyira vachinoreply post iyoyo. Tona mumwe anobva akanda video raWinky musi wa 31 December 2023 pashow yake ari muring. Munobva uya unobva posta holiday inobva tiko uyu tomuti chii manje. Saka haiwa muri yeZimbabwe nyaya ye the goat iri kunetsa. Saka tikuona mumwe ari achiti hanzi aiwa government's duty is promoting everyone including those who make noise. Saka musati manoise makers wo haziwo the goat. Saka mburi yeZimbabwe timbotipai mafungiro ekuti imimi munoti ndiani the goat, who is the greatest of all time panyaya dzemusic, kuti ndiani chibaba chenyu, ndiani anokuremerai, ndiani anokuitirai nguva dzose. Aiwa chimhanya muchipinda comment section medu muchitiudza kuti who is your greatest of all time. Aiwa muchisubscribe pamwechete nekulike nekutena on the bell icon. Toramba uchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tosangana video redu rinotevera.